Zvedenga zvinoda mweya, zvinoda kuponeswa. Paunogara nepaunorarama uri, ukabvunza denga kazhinji rinokuzarurira zvamangwana nekwatakabva kumashure, nekuti nhoroondo dzemweya nedenga dzinenge dziripo. Asi varipo vakatumwa kuti vaone zviri mukati nezviri kunze nekwatichatoenda. Vagari vekuBotswana, aiwa marangarirwa baba magirazi vachange variko, vari kupinda mukati menzvimbo yeBotswana. Muchainzwa nzvimbo yavanenge vari, hazvina basa kuti uri kupi zvako munyika yeBotswana, asi pese panosvika chikonzero nyika ndiyo imwe chete. Vachange varipo vanzwi vedenga, chikara chevaroi, shamhu yevatakati, jambwa rushava-shava, nemunyama, kuvengwa pasina mhosva, kungodzingwa kuvarume, kusada kuonekwa nemunhu, uchinzi wakashata iwe chimiro chako chakanaka. Aiwa, mukasvika ipapo, hakungotarisana badzi basa ratanga. Ndevedenga vakatumwa kuti vagozviita. Amen. 9 and 10 June, Friday and Saturday. 9 and 10 June. Gebs. Chingi chakatsva. Munhu wese ngawe. Asangani mweya mutsvene, kubata kwababa kutoshamisha. Aiwa, tinozviziva baba. Vazowitnesa simba raMwari vachipa kuchapupu. Vachipupura vega. Amen. Aiwa, tinotenda. Queen Tasha pasi pemvura handiti vakamuti vachatanga mabasa ekuuraya vanhu vane 18 years handizvo neburisa angozvosa hanzi tinotumwa naQueen Tasha ndizvo zvino vasvikawo pano pamuzinda wababa Oh, she's mine. Asiri wako Tenzi Michael. Asiri wako Tenzi Michael.
Saka ari kuitei pano. Are we taking pano? I don't know. What are you doing here? So what are you doing here? It's none of your business. Leave me alone. You are here. So why are you here? Ngeja mtoro chungeri. So what do you want? What do you want from her? Why? Why? What do you want to do with her? Tell me, what do you want to do with her? You don't understand anything. I I said she's understand mine. you don't understand. What do you want here? Acha semana. She's not yours Yeah, no. anymore. Ana ngofunduka. Uyazi moro. Ngoba mseli. Yakuna ayo yakuna choma. Yena mwana kuya.